asi kuti panyaya dzerudo anotanga mumwe murume ndo disadvantage iri pachi pavarume yekuti kana dziri nyaya dzerudo mukadzi murume ndiye anofanira kuenda kunokanda shoko kune kumadzimai uyezve tine ungwa dzokuti murume ndiye anofanira kunge akasumukira pazvese kudarika mukadzi kuti azondida inini nokuda kwezvandiri saka zvinoita varume manje mukadzi akadzidza stereki mukadzi akaita mari yakawanda anofunga kuti murume pandiri kuenda mukadzi achatarisa zvandiri kuti ndine mari uye zvendakadzidza zvandiri ndo zvichata kuti mukadzi andide obva aona zvaanofanira kunge ari iye ndo zviri kumukadzi kuti achienda manje obva fungidzira kuti anondida achiti ndineiwo 1 chikoro handina 2 handina mari saka havachaendi asi vazvitarisa zvavari but akosi kutya inyaya yekuzvitarisa iye kuti zvandiri ndezvepi ndabva ipapo anza inozobuda pamusoro penyaya iyo manje yekuti vakadzi vakadzidza vakadzi vane mari vari mudambudziko munyaya dzerudo vanodanana nevamwe vanhu vasina basa vekuti mukamuona munobvunza kuti imi muri kurevera kuti amai vane mabhazi ava amai ava vari kuita chirungu chekuimba ichi ndionana nabhosho wanzi yes aiziya kuti vari nabhosho vari kudainda kuwanawo murume nekuti varume vacho vari kusvika pavari saka ichokwadi chokuti varume vanotya havatyi vanozvireta kuti maybe zvandiri riri pasi pemunhu pfungwa dzedu varume tinoti kana ndichienda kumukadzi ndofanira kunge ndiri ndine mari yakawanda ndinoshanda basa repamusoro ndakanaka ndakadzidza then mukadzi achandidira izvozvo no asi nyaya yerudo ndiri mukoma kb ndiri mukomana iriri ndiri mukomana ivi mucheka hadaisvika vani saka manzwa mhuri yezimbabwe baba isabve vatsindira kuti yese pane kakutya kanenge karipo kusvikira madzimai vanenge vakadzidza uye vanotinzwa nokuti varume vanenge vachitarisa divi ravo kuti zvandiri izvi ndisina kudzidza ndisina chandinacho ndinozokwanisa here kumentena mudzimai uyu ameno ndinoisira kwamuri regai katimboita setimboizeya tichifamba zvedu nechirongwa bhozhongora segment pamitambo yakatambwa nezuro Kasolaga Premier Soccer League match day number 13 matimu mazhinji vakadrowa kunze